Tadzoka guys, let's hope ndichagona kupedza nyaya iyi because I'm a little bit tipsy now. Glass rangu wando ndiita tipsy zvakaipa. Ndave tipsy zvisingatoiti. Ndakuti kuti denda kwira pambedha ndavata. Patimirai tishingirire. Tishingirira chete kuva nomosi kwese vanomwasei. Tushingirira chete. Hansi tadzoka tangada kwira BP. Natasha, ningina uri urara. Naivediwe imboonayo. Wonayo Satan. Evil. Satan. Anoisa angry face. Ukusa angry face wadedzwa nani pano. Satan. Ibva kumashure kwedu Satan. Ibva kumashure kwedu Satan. Unoyongosa angry face Satan wega. Wega unakana panyaita hauna kudedzwa pano, you are not even invited. Hauna kudedzwa tinambo kuzvuzurudza kuti uya pano. Unongoya kuzoisa angry face yako pano. You are a devil. Satan. Haunotombodedzwa pano, haunzi kunyara wega. Haunzi kunyara. Unodei pa platform pa usingafarigwi pa usingadi. Uri kuzvimanikidzirei kuya pano Satan. You are a devil. Devil. You are a devil. Nichi angry face yako. Angry face haitadzi kuita mberi neshow yedu. Haibotadzisi kuita mberi show iwe angry face yako. Titongendera mberi uchida usingadi uchingomwaya angry face. Isinge chimwendera. Ise chikwendera mberi. Kuti wakatumwa na Satan kudonedzwa kubva kugera kunzi kunzi wadamwanani. Hakuna mnamba kuinvite. Wauya woga churi nemakumba ako uchiya pano wega. Kuya kusisa angry festival. Uchaukisa angry fest china iwe. Hauni tune demoni. Unoda kunamatira, don't worry, sitovi chatting chikunamatira. Because unotori Satan pa ugere. You are the devil yourself. Guys, mirai ndifanire munhu yatitenge kuti play ma audios. Right. Mirai tinzwe. Tanogona. Nemkana ndimo amoni kuti zvinotonyadza. Unogona pa live yavanhu sikotonga kubaya ma angry face. Hauna kudamwa, hauna kuwa special invite. Ingobva ka ublock wind. Ndepi Trish? Right. Wadzoka tauda play ma audios. Ani sithi unoda kuvepheka kuti ndo wopina mu comment section. Alright, now play. My audio akawanda guys. Murisei my guru muri right here. My Trisha murisei. My Trisha ndikubatikana. Taura kudaika ndikubatikana. Zvinzo. Ndikubatikana nezvawaita bhuti wangu my Trisha. Ungaudza bhuti wangu shoko wavharira 15 years mujere my Trisha. Are you serious? Ndokubva wanyarara my Trisha. Une chokwadi. Oh, ndopika nare ari pasi kudai. My Trisha, ndichapedzerana newe kusvika narini wese. Handidi kukudza nema. Handina mbobvera ndakakunana nevaroora. Handiti ini pana ndambobvera ndakaudza muroora kuti futseke. But my Trisha nhasi unondikudza kuti muroora wangu mugodhwe wamai vako. Unondiwa zvandikutaura. Unozviwa. My Trisha. Umusungirire chaiko asambobvera akabuda mujere imomo zviwa uye ndisambobvera zvangu ndakaziva kumba kwenyu my Trisha ndokuudza namai vangu kudai ndopika nare ari pasi kudai ndichapedzerana nevabereki vako kusvika waudza bhodhi vangu my Trisha wazvinzwa ndotokutaurira chokwadi nhasi uno ndakagara mumba mangu but ndichaenda kumba kwenyu unondiwa kumba kwenyu ndokwandoenda my Trisha handikunyeperi handikuudzi nema ende ndichabatana newe very sorry my dear ende ndoda kuona kuti 15 years dzacho achadzipedza here ari munhu iwe usina kufa wazviwa achadzipedza 15 years asi ari kudzoka iwe usisipo ipapo unondiwa shinga kufamba nekuti ukasafamba dzangu tsoka hadziperi wazvinzwa my Trisha ndokutaurira chinonzi chokwadi pauno opena audio utere audio yandiri kutaura wazvinzwa haunganyarari kusvika nhasi uno how many days bhodhi vangu vari muno woutaura kuti havasi murume wako une chokwadi nechaunotaura iwe une chokwadi hasi murume wako iwe vana tuoka vahura my Trisha ka kana wanga wafunga kuti hazvibudi wazvinzwa kana wanga wachifunga kuti hazvibudi my Trisha kana wanga wachifunga kuti hazvibudi Lizzie D manje ndozvibudisa wazviwa
indozvibudisa ndikudze ndiri kuno handina andiudza ende handina kana wandati ndaudza nyaya iyi kuhama dzangu but handina chandisingazivi wazviwa handingarari ndichishungurudzika nekuda kwako wazviwa ini ndinofamba maitrisha wazvinzwa ndinofamba ende ndinonzwa zvakawanda wazvinzwa unondiwa uri kuziva here kuti wamakambonetsana mukasiyana maitrisha ndikakufambira kuno kusvika madzokerana wise akamboenda kwaakaenda ndikakufambira kusvika madzokerana kuti upenyu hwenyu huite zviright but zvawandiita wandibira mvura inopisa pamwoyo pangu handidi kukudza nyima ende nevabereki vako kuno ziva kuti vamama handikunyeperi maitrisha kai pana mama munhu right vari kubvunza kuti hanzi chii chakaitika kuti vabereki vasungise nyaya yacho iri pano mukadzokera kune topic yakanzi sisi Melinda kaona mbolisi yakanga ine makwande mukadzi weCape Town uya ndiye nyaya yachona munongodzokera notsvaga live yakanzi ndakaona mbolisi yakanga inenge mutonde tree ndo nyaya munyatsotanga nelive iyoyo muchiteerera zvase munogona kubata nyaya kuti ndikurondedzere it's a long story hatingapedzi tingavata pano saka munogona kunobatana nepati 1 muchiinda nayo muchidzoka nayo kusvika mazosvika patiri panapa nhasi maitrisha pakati pedu tiri vatatu wazvinzwa pane 1 achafa ini iwe wisi handiti handisati ndambonetsana nemi varoora vangu handina kana muroora 1 wandambonetsana naye but ndoda kutanga newe wazviwa takanyarara pana Erina uchiita zvaunoda iwe ikoko tikanyarara nhasi uno ukatirega ndizvipfuudze vako vabereki vachifara vangu vabereki vachigwadziwa ndinoda kukutaurira kuti vako vabereki vachasuwa unondiwa ende vako vabereki vachasuwa nekuda kwangu ini wazvinzwa vako vabereki vachasuwa ende ndinoti Mwari ariko nemuprofita wandinonamata naye wazvinzwa ndiye munhu wandiudza nyaya dzose unondiwa handizivi kuti ndingakuudza ndichiti chii Eliza ndiri kutoshayiwa kuti ndokuudza ndichiti chii Eliza vabereki vako kusvika hwisadzoka ticharumana soro wazviwa tichasona nasoro ende pfuma yese yakabhadhagwa nahwisi kumba kwedu toida handingobudzi nema Eliza ndinonamata wazvinzwa ende mhiko yandinoda kukusungira mukati memusha wako Eliza wega uchazorora wega unozorora wazvinzwa mirakuone wisi rega akadaro rega afire ikoko wazvinzwa rega afire ikoko zvachose wakagona things wazvinzwa rega afire ikoko muroora wangu but iwe ziva kuti iwe ndichachera guva rahwisi apa ndochera guva rako apa wazvinzwa iwe neni uchachera guva rangu inoti achachera romwe ndiya ndotokuudza zvangu choko hakusi kukuvhundisa handikusi kuita sei Eliza iwe ndiwe ungadaro wazvanzi yangu iwe ndiri kushayiwa kuti chii changachitika usiku hezvo ndiwe ngochikonzeresa nyaya dzose kumukira kuenda kumasowa kunobvunzira kusvika kuti chii hope chii hezvo ndiwe thanks Eliza iwe ndiwe munhu wandichakaka kusvika zvanaka ike zvino hauzivi kuti mai paunga vari papi nhasi uno ndosaka uchidaro handiti hausi kuvaona handiti uchafa uchidyiwa magaro nembwa iwe kuti pu pasi apa ndokutaura ndokubhejera ini rega akadaro rega asire kujere but ndokubhejera ndinokubhejera chero ukafunga kundibloka chero ukaita sei Eliza Kangara vabereki vako kuno uchava vachikufonera kuti pane munhu anonzi Sturi auya kuno ende handizivi ndakamirira mai kuti vauye kuno ndiende mai ndavafonera Eliza ndavaudza zvese zvatogona ndotoo ndaita zvese ndavaudza ndinoda kwaya motikari ndoida pamba penyu Eliza wazvinzwa pamba penyu patichanosvika kunosvika kuti godi pedzerana chako Eliza udavaudza zvakuvabereki vako kuti vasamurega ndichisvika mugedhi because kusvika kwangu mugedhika pachaita hondo pachaita kubayana nemapanga ipapo kusarohwaka
kukapukanya mabhonzo akazvitauri zvakari kuita kusarohwa uku kufamba kachiteretera vanhu kudai yezvi zvaapamepo kokaifunga rikaroteretera maodyoka zvaapamepo kusarohwa uku zvainakidza mwana wevanhu achipiwa mbolisi nemakwandeka achipiwa chirwere handiti zvainakidza ka handiti apparently murume akazosungwa handimaona murume wemukadzi akazobatwa akasungwa asungwa kwanga kuine mapending issues kumapurisa uko saka mapurisa akabva ati tati chitokutsvaga iwe uchitiza tabva takuwanira panyaya dzako dzakawanda ndobva anzi 16 April kuenda kukoti akanzi unokwanisa kupiwa 10 to 15 years saka ari kumasauzi izvozvi achapinda mukoti musa 16 zvino tetaya vakwai vanobata-bata handiti iroi ndobva vaenda kwakwai kumasowe kuchekuba havana kuudzwa nemunhu kwai vakaenda kumasowe kwavo kumusha ikoko vakasvikoudzwa kunzi kune hanzvadzi yako iri kujere yakasungwa handisososososo avakati aiwa hatina hanzvadzi iri mujere zvikanzi iriko hanzvadzi sapikise mweya inda unotsvaga kuti kune hanzvadzi yako iri kunze kwenyika uko ava nekuziva hanzvadzi vari kunze kwenyika nobva vachifonera chi maiguru vachivhunza maiguru ndokukonfirma kuti munhu akasungwa ndo pakatanga chi iyoyoyo sei kuti wakasungisa hanzvadzi yedu handisaka iwewe tichapedza newe nevabereki vako tichameka shuwa kuti vabereki vako tadii tadhila navo tauraya vabereki vako natadii navo asi andikuona kakadza kakusarohwa kakadza kakada kusarohwa munoza ini naheti munhu anongotaurisa ari mukati mefoniso kunongotaurisa hiding behind the phone kana uchizvinzwa cheko cheko uda pachena cheko chekunyetsa kuti ini guys ka ndauya handisi ghost ndini ushu location yangu iyi uya ipapo titaurirana ndokunonzi kuita kugamba kauko ndougamba handiti munhu ouya palocation ndotaura chibaya live yaya chibaya live button rako riya baya vanhu vauye indobayawo rangu vanhu vouya vachinyasoona mutambo wachona gemu racho rose richinyatso pachi palive nokuti talk behind the phone ka chero kamosquito kanongokutuka chero kaunorovesa kutoona kuita shamu kanongokutuka handika chero kari kutozvinzenzurikirawo kachifamba kanongokutuka ifoni guys kana uchizvinzwa kuti iwe ndiwe cheko chako hauna nidi yekubaya live button uchituka munhu uri seri kwekamera iyi ipa munhu location munhu asvike ipapo mutambo otambuka mapedza kutamba mutambo wenyuka mukuru onekwa kuti mukuru ndinhingi moita shake hands then separate notobva kumuchirespectana kuti ibig dara kana kuti ibig machembere aiwa haakuenda kanoshandiwa kuya haakuenda kanorohwa kuya kuya andiona nounobva wakochitopa munhu yaya enough respect kuti ndakarohwa andimaona kwene zvokungotaura ukaonda seri kwefoni izvi hazvishandi andimaona hazvishandi ndopafeafeya right mirai tinde kune mauti naunangoti rekanitaure muchidarika musandisungirire nangotaurawo uti number 3 uchida zvako asi tikugadzira makuva edu kusanganisira nevabereki vako tirikumagadzira chete ende tirikumagadzira chete handikuudzi iwe ndiwandichagadzirira saisi ndina zvakoona ndoda kukubikira sai zvokuti woga unozorora wasiwa ungaita muchivande uchifungidzira kuti wakangwara wofunga kuti isu kuno hatifambi handiti iwe ndochafa uchitambura mhani iwe ndokutaurira mese nahwisi ndokuvigai ndokuudza ini pano isana ndokuudza ini mira uye don't uroi wakuvharisa rai takuvhara neuroi raika anyway jesi idombo 1 2 3 rikaiti ndikune chifo iwe ndochaudza vangu kuti chiburi hachiitwi waruwa chawakaitira bhudhi vangu wonomhangarira bhudhi vangu kuti vafire mumujere rega achafiramo ende 15 years achadzipika kusvika zvanaka ende anotodzipika because ndiyedzo dzaakapiwa asi iwe neni tiri kushe nevabereki vako chachiona iwe maniwe iwe kaniwe uchandikoniwa wazvinzwa ka Eliza unandikoniwa azvinzwa wanzwa ndokuudza kuti pakati pedu tiri vatatu ini bhudhi vangu newe 34 vabereki vako iwe wazvinzwa ka vabereki vako iwe vabereki vako andiwisusu ndichakuudza sei iwe ndichasitana nevabereki vako kure wazvinzwa kusvika muri 2 madzoka iwe nahufu ende vabereki vako chavo vachikomplaina wazvinzwa ende nhasi uno ndikusvika pamba penyu tichangofira pamba penyu ndokuudza uchawa konzi vana vekomatiza vafira pamba pako iwe unokuda kwako iwe Eliza iwe mira uone Eliza andisandambonetsa newe since Eliza usati wambona chinetsa nemunhu Eliza wazvinzwa kunyarara ukadi kutaura
kuti manetsana wakadi kutaura kuti ndozvandafunga kuzondozvihwani nawe masowe une shuwa amira uone iwe ndiwo munhu wandichagadzisa ende muupenyu hwako uchaudza vanhu vose ndokutaurira ndokubhedhera kuona rei ari pasi iwe ndokubhedhera ende iwe ndo munhu chafa uchitambura nevana vako ivavo ndotokutaurira chokwadi. Guys, in this about uriko vanoreiwa. That's a fact. It's true. That's a fact. But mushonga ubati pasina chironda. Mukadzi uyu haana kukanganisa kunosungisa murume uyu. Nokuti akapiwa chirwere edzi nemurume uyu. Andisika akapiwa chirwere nemurume uyu. Apiwa chirwere nemurume uyu achipiwa makwande nemurume uyu. Achiabhizwa nemurume uyu. Ndo chironda chatiri kutaura ichi. Chekuti ukanozorera spirit inorapa chironda. Andisika but dei anga akasungisa munhu asina kumbobvira akatirwa minana yese, truly speaking hazvaishanda. Saka kana uchiita zvinhu zvako uchitemba kuti kwanzi yechichi mushonga ubati pasina chironda ndochokwadi, anogona kuenda kumapostori anoshanda anobatsira chaizvo but chironda chiri ipapo. Mukadzi uyu ane gunun'uno uyu ari gunun'una mwene zvakaitwa akapiwa chirwere antika iko zvinezvi ari bhita antika ari bhita. Saka vasafunga chionga chironda chinobata pasina muroi. Munofunga kuti makadaiso imimi pana pa 901 vangani venyu vakaendekwa kumangotsvuku imi. Muri vangani vakaendekwa kungotsvuku imi panapa. Let's be honest guys, anti muri vangani venyu panapa mune mahari dzine mazita enyu dziri pasi. Muri vangani venyu mune mabhotoro ari pamusoro apa akasungirirwa mazita enyu mudenga. Muri vangani? But are you not surviving? Hamusi kurarama. Tozotya zizi zisina nyanga. Come on guys, zvimwe zvinhu ngatingovei. Yes, kana wakatadzira munhu, yes, mushonga unobata zvishuwa. But kana usina kutadzira munhu, atidi kunyeperana, mushonga ubati pasina chironda. Munoona ukaenda kunoroya munhu, nhasi ari kukanganisira kutaura nezvezita rako everyday, mushonga unobata. Because you are not saying anything about that person. Munhu iye ari kurwa newe, ari kudhika grave rako. Saka instead yekuti iwe upinde mugrave iroro, iye munhu yenda achawira mugrave iroro, ari kucherera iwewe. Guys, kune vakawanda vari kuchererwa magrave enyu panapa. Izvozvi takagara panapa life kudai so. Kune hama dzekumafamily kwenyu kumamisha izvozvi right now vari busy kureverera usiku uno 12 dzakunochayanika ndopavanooperator vanapa. Handiti vari busy kucherera kuti mwana wako handinga kaenda kuUK, mwana womuninongo ari kuUK gasa ita chinhu chinobatika, gasa abudirira, hatisi kuda kuona chibudirira tichida. Vari busy right now but muri kubudirira. Hamusi kuvakadzi dzimba, hamusi kutenga dzimota, hamusi kuita maproperties kuZimbabwe. Because hauna chawakakanganisira hama dziri kuitira zvinhu izvi naizvo zvinoenda zvasvika pauri zvinorovera kudai bounce back zvodzokera kuvaridzi zvouya zvoti bounce back zvodzokera kwazvabva because you are clean, your hands are clean. Saka ngatirege kugara tichingovhundusikwa uriko handirambi. But kana wakatadzira munhu zveshuwa antika kana uchituka vanhu zveshuwa chokwadi handizvirambi zvinokubata izvi. Indine makesi zakawanda ndotoziva zvinokubata. But kana uchingoriwo munhu ari kungozvifambira usina kana wakonana naye kana kudi kana hauna kana utori murima vanhu vari kungorwa newe, handikutei kutaura chokwadi, hapana chinobata, hapana chinobata. Regai tiende kumaaudios tinzwe tangoti tisimbisana hedu ipapa because as much as zvinoitika but zvimwe zvacho iwe ndo munhu wandinoda kugadzirira saizi ini panosituli ndinoshemba wazvinzwa here eri zvakangara. Handisi kuseka asi shu handisi kuseka but ndoda kugadzirira saizi ndakuramba kuti ndiremboka manje handisaka munetsana neunoziva but ike zvinezvi ndoda kuramba kuti ndirimboka ini ndirimboka ine ndiri mboko ndoda kukuratidza ende uchazviona zvako ndotokudza ndokunyepera pa ndokuvhari apo ndopauchaona ende ikazvino uchati ukandiona ka uchandimanyira kundirespecta yawe ndoda kumbokushowa bichana chete akawande plus ini ndikutoti munhu naimi onai atokata maaudio edu munhu uyu wechiindia achitifonera panapa, munhu wechiindia. Vanhu veve vechiindia vari mucomment section murega tobva tabloka. Saka kudai saka ndavose rugare ndinoda kungohwa zvangu kungoti hwisi wavapazhe azvova zvamakaita mukaura yedu rei azvova akainda nhasi uno ndoda kukushowerai regai muone zvenyu ende ndoda kukugadzirirai saizi ndoda kukugadzirirai zvinogara zvakadaro mazvova apa tetiva kubudisa nyaya dzana rei isu rei hatimuziko yamakauraya rei isati muzivi rei uyu abereki vachasara vachitambura vose ini newe tafa tiri two
pasina kana anovachengeta. Ndotakuudza chokwadi kudai apa ndimbokunyeperi shamwari ibvi ndichapfugama ende kusvika zvanaka wazvizwa ende handizivi kuti ndingakuudza sei wazviwa ende ndichaubata ibvi munamato wazvinzwa ende ndichaubata ende ndicharibata ende ndichakubata korano watambira kunonyudza mupesi wangu uchamavhura maodhero ane korano watambira kunonyudza ndokwawatambira unonyudza chako ndokwawatambira ende ina handiti maisvarana erin ndokuradza example pana hwisi zvokuti hazvanzi yangu haijariku ndoda kukuradza zvako example miraona example chete ndoyandikuda pauri iwe ende ndochaudza vamwe mhuka inonzi stuli ende musatanyokumbodoichaiyi wazvinzwa ende handihwisisi kuti ndingakuudza sei asi ndoziva chitoti ndichanamana newe kusvika zvanaka kusvika hwisi achinge ati diki adzoka ndamuona mwanome yangu apa kuti ushu wakandiudza kuti vatete azvanzeni azodai zvazodai asi wakanyarara kusvika zvazovhundunyurwa kuvhundunyurwa nomwe munhu aiwe uri mbuka iwe unoziva nonzi mbuka ndiwe iwe Eliza kangara iwe wazvinzwa dai wakandiudza kuti kune dare rakadai achatongwa wazvinzwa kwete kuhondiudza nhasi apa ndakubvunza ini kusaka disina kukubvunza waida kuti zvizodii wada zvizodii wadati ache sei wazodzwa nani aiwe ndochanaka mane Eliza iwe ndochanaka iwe ndomwana South Africa ichakuremera kuigara wazvinzwa iwe ndomujaremegwa neSouth Africa kugara iwe wazvinzwa ine ndikakuradza vese mafriends ari pachimana pako pese aya ese mafriends ako ese aya ndofungazonapakusaudanotamboziva pamunogara but kauida ndipa describe izvezvi nezvauri kuita izvezvi nezviri kuita hazvanzi yangu izvezvi kana uchida ndikudescribe akandokafirawo neshibukarikumana dai ukavhoisi kanenge kakiti ndokupikana reari pasi ena asikanema makambona mureya achitaurisa kudai mureya anongoreva vanhu akanyarara vanhu munongozvana nekupenga muti izvo kundi zvavakaita kutange grand p ari kutaura kandakafira neshuga kapenzaka zvaipa nokuti mwana wamai venyu avharigwa nhasi paipa munhu edzi manga musinganhingirikiri mamusingapemberisei mamusingatauri nemhaka yei chandongokuudza shamwari ndechekuti South Africa ichakuvava ndozvandokuudza ende uchabva kusina kana chaunacho ende uchabva usina kana hwani chaunacho azviwa South Africa ichakuvava muroora ndoda kukuudza ndiri pano kuno kuZimbabwe kuno South Africa ichakuvava ende uchauya ukatsveta mwana kumusana umwe pamafudzi wazviwa nekuda kwangu izvo ndozvandokubhejera izvozvo ende izvo ndotozvigona ende rinodare racho futika rinotosungwa ende rinotosungwa ndokubhejera kudai handikuvanzire ndandikudzinema ndotokuudza chokwadi Eliza iwe Eliza kuchakuvava chete bvunza maitaunga kana una nhamba dzavaita bvunza maitaunga ndo vanokupedzera yose ende kuchakuvava wazviwa kuchakuvava iwe uyo munhu akatendekapo uyo unomuzvara iwe wazviwa unomuzvara ndokupa mapiksi awo wazviwa unomuzvara iwe munhu ucho wazviwa unomuzvara iwe ende uchamumama ndokutaurira ndokupikira kudai uchamumama iwe uzvo wisi uyari paponi uchamumama iwe Eliza uzvo uchamumama iwe ndotokutaurira chokwadi uchamumama handikuuzirotopiwa newe mwana wamai vangu iwe ndouchandipa mwana mai vangu iwe Eliza iwe ndiwe uchandipa ende unotondipa mwana mai vangu unozviwa tiri kuenda kumba kwenyu tiri kuenda pamba penyu kunotingu pamba penyu tiri kuenda chanditora nevabereki vako nhasi chaivo chandiwambiripa kuvabereki vanopinda pai apa pavabereki vanoti kwai toda kurova nevabereki vako vanopinda pai zvacho chandongokuudza shamwari ndechekuti South Africa ichakuvava ndozvandokuudza ende uchabva ndiwo maold ones aya ende uchabva usina kana hwani iwe chaunacho azviwa South Africa ichakuvava muroora
ndoda kukudza ndiri pano kuno kuZimbabwe kuno South Africa ichakuvava ende uchauya ukatsveta mwana kumusana umwe pamafudzi wazviwa nekuda kwangu izvo ndo zvandokubhejera izvozvo ende izvo ndotozvigona ende rinodare racho futi ka rinotosungwa ende rinotosungwa ndokubhejera kudai eplayerit handikuvanzire ndandikudzinema ndotokudza chokwadi Elisa uyo mwana akatendekapo uyo dai muchimboziva kuti kugara kusauti kwenyikoko tinenge tichikumiririra amai mboita madhoti enyu amuita ndotokuudza kuti amai mboita madhoti enyu amuri kundiitirawo maine respect ende maiziva zvamunoita manje zvadamuka kudambura chaiko zvadambuka ndokuudza chokwadi zvadambuka nekuda kwangu nemunhu iyeye uyu kuchakuvava kusauti ende kuchakuvava zvichokwadi wazviwa ende kuchakuvava iwe. Right after this audio akabva isigwa zvimaziso 2 akaisigwa makofini 3 akaisigwa futi 1 akaisigwa mabakatwa 2 akaisigwa chitemo and akazoisigwa moto and after that audio and play aisigwa maziso 2 akaisigwa makofini 3 akaisigwa futi yake 1 akaisigwa mabakatwa ake 2 mapanga akaisigwa chisanhu chake akazoisigwa moto. Right nime audio Hapana ndopogadzira moto ndikukudza nhema ndakubata pachokwadi ndopogadzira nhema ndopogadzira nhema ndopogadzira nhema hatichasotana vanhu vako vari kundimbira navo meseji ayo kai handinei nawe ndichasotana chete ndichasotana newe iwe ndiwachasotana daiva maitrisha mbotodza kuti munhu wawandipa nhamba dzake uyu ndiani maitrisha because maitrisha handidi kukuudza nhema wazvinzwa ndachikukudza zvisingaiti ende ungori muroora anga ari pamwoyo pangu zvisingaiti but nemumiriro wakuita situation ka anofunga kuti chawirirana muroora zvokwadi kudai handifu chindoudza kuti munhu wawanitumira nhamba dzake munhu upi ndokwaakasungwa here ndokwaari kujere here mupurisa here muchii munhu wauri kundipa ari kuti ndimire kutukana newe ndokumbira kuvhunza kuti munhu uyu ndiani maitrisha zvinoine kumbira kutukana newe handimiri kunze kwokuti kana watondibloka ndisingachakuoni apo paonline ndopaungatondituka but chero ukandibloka ukaita sei unenge watondigonera zvisingaiti because ndinenge ndakutsikana newe konzi ende vana ivavo ka handihwisisi zvaungu kuti vachadii ndotokuudza chokwadi ende ndichafamba ende bhawa rangu richapera kuti try kana sendi kana kunhuhwa kana sendi ndichafamba newe maitrisha handikuudzi nhema ndafamba newe ende vabereki vako ka vachagara vari panyatwa handikuudzi nhema ende handimbokunyeperi zvangu handikutauriri nhema nyengera naye muchiudzana zvekunyepa izvo zvamuri kutaurirana kuti ndisatukana newe handiti handidi kutukana newe but ndiri kurwadziwa nezvawaita mukomo ende ndichasangana newe ende ndichapinza vabereki vako nyatwa ende ndichakudira mvura inopisa kuvabereki vako kuti ugona zvinorwadza sei mugwadzigori kuti wamai vangu ndo mugwadzigori uchaitwa vabereki vako zvokwadi kudai ndinokuudza ndamirira motikari yandikuda kuti isvike pano ndiende kumba kwenyu handikuudzi nhema ndiri kuenda kumba kwenyu nhasi chaiko ndinovira ndava kumba kwenyu asi iwe maitrisha wainyarara uchiti zvigozodii waida kuti afiremo handiti hando zvawaida wainyarara uchiti zvigozodii zvinhu zvakaitika rini zvimaitrisha zvakaitika rini wainyarara uchida kuti zvigozonyatsoita sei wakanyarara iwe nemhuri yako uri mumba mako uchirya uchidini uchita zvaunoda murume asimo wainyarara uchiti zvigozodini aiwe ndoda kugadzirira saizi iwe wotoziva kuti uchachema nastuli yawaudza murume uyu azviwa uchachema nastuli handikunyeperi kamungodzokoroza tichakugadzira rini kusaizi yacho Listening yako yaunenge uchiuta. Alright, for now inini ndoda kuudza chokwadi.
for now handina chandinokunzwisisa kusvika waseuka nyaya dzako nenyama dzako nekuti handiti ndikufona here maitrisha vachatozokufonera vachikumbirisa unomwoyo wose akukanganisira mukadzi wangu vanhu vari panze hama dzangu oraiti pakudhara saka ndakataura zvandakataura ndisingagari pamba ipapo vakakuita munhu akashasha asi ndakasvika pakuvaudza wani kuti ano ndadzokera kumhuri yangu ndikudawo mhuri yangu semapulazi neipapo vari kuudza mashoko akawanda papanda vaudza ndikavaudza zviripo kuti ndakakanatira muroora wenyu akakuta chirwere akadii akakuwara musika maisvechi vakataura navo pafonda babasvika tifoni yake tangomunyorera meseji anova mameseji aazokufuwadhira pangura atodza kuti ari kubva kupata handina kutaura naye tumufoni foni yake izveti haikupinda handiri kuandastende tandokukumbirisawo ilete kuti maisvechi inini ndine murume wako sezvatawana baba pandataura navo pafoni vakati avasikana vasikana ndovari kusikana nemuroora iwawe muroora ngateze zvaurikutaura naiko asatenda zvekutaurwa nevanhu vari panze avangati ndingira ndigomufonera muroora nyaya ida kumira musha kuti inini mukadzi wangu dai wandiregerera murume ari kuzikodhi ari kuzimu maisika ndoda kupromisini ndoda kufungidzira arwirinde nokuti mukadzi wangu ukaona naizvii abatiri handisi kuda kukunyeka ndikakuda kurachekwatikasimume wangu ukaona maisika ndakabvaneushure mukadzi wangu ndakadei akade akato tinokutorwara kwandai but zvinhu zvokuti wakanditasira kurenongudai zvangoaaakuita zvangomusiira ati mwari anomutora wakandibatira maisika zvadaisingatombofungiri kuti ndikurarama mazvii andakatana kuramaaa ndati I think mashoko akakuhindikira jero unodzikama ungataura zvakanaka kwandiri kwahama dzako chikora bhebika ide wakwanisa kumbotanga wasika nefemili yako papandataura navo namaizvechitataura navo angakuera mameseji mameseji azokuwadzira kumusoro kwako peitaimachirabva yapea endaizogaioamesei aingomuyerera mameseji ati papanda vaudza ndikati vaudzevasaaaakamira zvokutaura nauye namaizvakataura navo namaizvechi navo nakamuimba muizikamutanda vakati vakufonera uri kutaura kwandiri ka ndingo
Because iwewe une ropa ini ndisina ropa. It's not easy kupiwa urwere mari kufana. Ndoza ndikutaura kaizvo nomukadzi wangu. Ndoza ndikutaura wandikotoka ndikungotaura wangu maizvise ndakakutadza ndakakuitisa Chinhu chokundirwadza ndechoti wanga usachachengete vana uchienda uchinogara kumunhu wako. Kashoma wouya uchitora maizvise hauna zvachiita somukadzi wangu. Handikona situation muno muzvezviri. Ona maizvise maizvimundizwa here. Hallo. taura mangwana Ona kazvikuitika muno maizvise kubata kwandienda ngoita foni iyoyo kachikonfeiti chandeindiisa pavanhu ava. Ndosaka izvezvi panava vatombondirowa ipapa vasatogara pasaiti pangu chikonfeiti chandiri kudzara kwavari. Handikuandasenda. Handaindikumbira mukadzi wangu kuti kwanenditaura ndinokuta iwo ndinzwisisewo. No, I think they were told hama dzako chokwadi because now inini ndikakuita munhu akaita ini unendoita ndavaudza baba yakundibereka ufunge yakundibereka ufunge ndikaudza maipeshi ndikaudza pamudikamudika mudana izvisana neni mukadzi wangu pandirapa takutohwa tsitsi futi takutohwa tsitsi guys. Baba Trishi vaiva kutochema munhurume vari masozo ndofunga vari kulambaswa nekumasure vanenge voteti wangito mai mwana takutohwa zvetsitsi vedu weka zvakaomasikana chero regai timbonzwa mamaaudio eish zvinhu zvacho munenge muchimboitireiko varume mune muchichita kunge vanhu mune yese ndimi makapedza mune yese yezvo makatoti aiwa cheka titaure nemuro wekufungirisa uno mwoyo wose makatoti aiwa cheka titaure nemuro wose ndikati munachaudza ndikati mukamazvira ndakamupa chirwere baba vakatoti nababatika mukoma wavo vakati mwanangu iwe chirika kuchema maitaure nemuro wose handizvitizitocheranaaienarokutara ine ndikurorwa muno mujeri nevanhu kuti vachendisa maitane vari kuti pamarienda ichitisenda mari yanini nestandard bank vari kundovera mari iyoyo warizani yekuti sita anonditukira anonditukire chii chaanonditokera chaanonditokira inini nyaya yebatisha handisiri kunzwisisa kana usiri kukwanisa kuudza hama dzako chokwadi kundisanganisira kusvika pari urika ndiri kuenda nemaaudio ese kujere ndiri kuenda nawo kukoti ndonoti hama dzako dzekunditreiteni baba chavo ndavaudza baba vakataura nemuroora wenyu ndakakanganisira muroora wenyu ndakamupa urwere unozati meseji yawasenda unaisutu aidzosa akandita ndoda kuisa mbokisi ndiri kutsvagira vanhu vari kushuda right now musi yakadaro baba ndataura naona maipeshi maitrishi handimusiye because ndiri munhu wenyama handiri kunzwisisa chiita so maitrisha wakuchiita so mukadzi wangu ndaichikumbirisawo kuti uchiteerera inini uchiteerera namashoko anotaurwa nababa namaipeshi ndokukumbirisawo no but hausiudza hama dzako chokwadi hausiudza hama dzako chokwadi handikunzwisisa hausiudza hama dzako chokwadi wakatora mari ukaenda kuutenga dora handikunzwisisa ndiri kuenda nemameseji yaatari kundipinza mbokisi kukoti ndonosinda nawo kuita naro mukadzi wangu maitiri panguva yakaoma zvako uri kuitako naro mukadzi asi ndiri panguva yakaoma zvakaoma inde nditohwa tsitsi mweya wangu unenge utogwadzazve zvakare asikana zvinhu zvacho 1 2 3 4 takuenda page 5 ndikutukwa nefemili yako ndichanomutana womukoti ndoyekupedzisira iyo saka baba vakurohwa kumakotuku kwai ndikunzi tipe mari yose iri mukadhi imomo nemabhanditi kune vari kuti mafoni akupinda mukoti aiwa mafoni abvumidzwi mumasales but kune anonzi machiyaya
mazibhanditi mamwe mazihomba aya anotogara arimo mujeri aya anenge ane connection nemagadhijeri anopinda nemafoni, vanotopinda nemafoni chaikuto vanotobhadhara magadhijeri kupinda nemafoni, but haingopindwi nayo nemunhu wese wese, inopindwa nayo neiwaya mazikoronyera emazibhanditi aya. Antoona anotozikamwa kuti aya vagari vepanava anenge ane connection ndivanopinda nayo because foni yake iyo inenge ichitomudlisa imomo mujeri. Ipapa patofona baba Trisha apa vatoburitsa mari svinhu kana kuti vanotonzi tengai kana kuti chikafu chavo nhasi havana kutodya vapa mubhanditi iyeyo apa foni kuti ndichakupa foni wofona wondipa chikafu chako chemanheru. Ndozvavanenge vachiitwa kumajeri kukuku. Saka ndozvitoriko ivo yavo baba Trisha foni yakasara pareception pepolisi ndopairi. Saka paari kushandisa yeumwe munhu unenge ichitochadywa nemagadhijeri vachitoisvitswa yakatozara bhatiri vachitodi vanotopiwa nemagadhijeri. Saka I kind of feel bad for him as well. I mean, handizivi hangu, I don't know. Handizivi. I don't want to say kuti mai Trisha vagone here kuti vataura nemurume vaparadzana mune zvakanaka. Anomaona. I don't know begezela moyo, I don't know really, I don't know, but hey, ndinda kungofilawo kungoti ko vakakuparadzana mune zvakanaka ka sezvo paane nyaya dzekumapurisa ino vatoda kuziva zviri kujeri. 16 April guys, 3 weeks to come munhu arimo mva anenge atambura nekuitwa mukadzi, anenge atambura nekuitwa mukadzi ari ikoko, but zvisinei. Saka mai Trisha ava ndo vaiva tiri kudi vatakati vabude tivatsvagire imba. Saka vari kubuda anytime vakawana imba. Kune vamwe vakapledja vasina kwapa mari because mari iripo chete ndekubhadhara imba iyoyi 1.2. Kune vamwe vanhu vanga vapledja vakawanda tichawapa mari chazodidi havana kunza mari dzachiona zvandogara ndichitaura zvazviya. Please send this money through kuti mai vawane kubatsirika vabve apa because pava kutogara patove dangerous. Muri kuona mathreats ari kubuda kuZimbabwe yakaya. We don't know what is going to happen next. So dai zvaigona vakakurumidza kutama vaende kunogara kwacho kunogara kure ikoko votora peace order kvari kugara because kana as long as vachiri kugara pari pavanga vachigara nemurume wavo life yavo yave at risk, life yavo yave at risk. Antimaona life yavo yave at risk. Vanogona kuyakapisirwa mumba iCape Town kai anything is possible. Nemakaradha anongobhadharwa 100-200 rand yekutenga nyaupi kana kutenga madrugs vanopisirwa mumba pavari hapasi safe. Saka kune munhu wese akapledja, please get hold of treasurer, get hold of the treasurer please. Mutumire mari dzamakati munotumira vawane kubhadhara rent nevawane kutanga life yavo kwavari vari kure nevanhu because as long as vari apa mathreats muri kumanzwa vari kubuda apa havasi safe, havasi safe. Hanzi don't feel for him. Handisi kuti anga vabude mujeri, ndikungofilawo inini hangu semunhu ane mwoyo wakewo ndichingofilawo inini pachangu kuti ameno. But ino handisi kuti ngavabude mujeri ndandingaudzi mai Trisha tiburisa mujeri because ivo ndivo vanoziva kushinya kwebhutsu dzavanga vakapfeka. Handi ndini hangu ndiri kungodaro semunhu ane mwoyo wakewo, anomaona. So ino handizozivi zvakawanda wanda, anomaona. Saka vachine dzimwe ikweyo zvino vave nevhiki, vachine rimwe 3 more weeks varimo kusvika vazoenda kukoti. Saka vanenge vachingochovha varimo vachitwa havo mukadzi vachajaira havo kuti zviri kufamba sei, anomaona. So ndo zviripo mai Trisha vabuda. Saka ava nyaya imwe vanga vasenda message kuti ngaiitwe, but I kind of feel like guys it's late and I'm kind of tipsing in as well. Better tiite nyaya yavo mangwana, truly speaking dza 11 vanhu vamwe vanenge varara. Better tiite nyaya iyi mangwana. Okay, anomaona. Better titenge kuita nyaya ichi mangwana. Antimazvona so that tipe vanhu time yekudi yekurara, especially zvikuru sei inini so zvikuru sei inini so panenge pasina mira mushe, anomaona. Let's do Saturday. Atotaura kuti let's do tomorrow. Mungoita adjust to let's do tomorrow sisimeli 9 PM your time. Mungoita adjust to postpone to Saturday 7 PM UK. Toita mangwana, I think. Toita mangwana. Right. Nyaya mai tichimuda kuidebata ndichakuvhurira rimwe day. Mozodebata pachenyu if you want to debate. Muchionesana sana because there's a lesson to learn here as well. Isusu nyaya dzinenge dzine lesson, we talk about them.
nyaya dzinenge dzine chidzidzo mukati, we talk about them. And I hope you guys muri kudzidza. Kana paine munhu akadzidza zvinhu zvandasingazivi paupenyu padiaries panapa ndini ndini mumwe munhu 1 akadzidza zvinhu zvepanapa zvizhinji zvanyaya dzimwe ndinodzidza ndaimbozvitorawo for granted but iko zvino ndakazodzidza zveshuwa chaiko. I hope takawanda vari kudzidza nyaya nechekuita neleseni chete tinotongodzidzawo. Varume, I hope you are learning from this incident kuti munogona kuabhiza vakadzi ava muchiita vana mapepa maZimbabweans, but kana the truth of the matter is mukadzi akaenda kuripota to any politician in South Africa havamubvunze mapepa ake. Kana uri complainant, you don't need to be asked for your papers kuti mapepa ako tione, vanongovhura dhoketi. Ende kana zvasvika pakadai soka manje patoipa. Saka let this be a lesson. Mukadzi harowe. You don't lay your hands on mwana weumwe munhu. Haasi mwana wako. You don't own vakadzi vaminawo. Antika mukadzi waminawo is your partner, is your wife. Treat her as such. Respect her as such. Respect it goes 2 ways. If you respect her, she will respect you. But if you show her kuti she's a trash, antika, she will also show you kuti newewo hauna basa. Anti maona. Saka vanhu vechirume itai kuti zvinhu ngazvibalance. Antika, yes, you are the head of the family, but that does not mean kuti musoro wachona oda kubva watsikirira board zvekuti inobva yatedza kufamba. No, mukaziva kuti board iyi haifunctioni pasina huro munenge mabatsirikana. Musoro wega uyu haumukwanisi kumuona uchifamba apa uchienda kutauni. Musoro uyu unotosapotwa nehuro iyi. Huro iyo yosapotwa nemanexai nemashoulders aya, yosapotwa nechibhodhi ichi. Anoona zvichienda zvakadai zvosapotana zvakadaro. Anti mashona zvofamba. Saka munhu wese pasina mboti varume kana kuti munhu wese respect somebody else the way you want that person to respect you. And ukauya uchinditaurirawo nyaya yako uchindirespectawo, even chero ndiri wrong kandionesa kuti apa munin'ina kana kuti apa mukoma uri wrong nerespect, chokwadi ndinovhura nzeve dzangu kudai ndinokunzwisisa, but ukauya uchiri challenge then azvipere mushe. Andi maona. So respect, it goes both ways guys. Anditika ngati respectane kuti zvifambe. Ukandiuya uchitaura kuti wanditadzira I demand a sorry, you never get that sorry from me because you are demanding it. Respect is not demanded. Andika, sorry is not demanded. But you come to me and approach me in a very nice manner. Kuti, you know what? Pane zvakadai. Because sometimes you might push somebody in a corner. Kuti, itaso. Asingazivi. Then I won't be pushed in. I'm not going to be bullied into a corner. But ukaka atisanya yako with respect zvakanaka. Semunhu ndinofunga ndogara pasi. But true. Then even if you don't that sorry, so you feel that it's a sorry that is coming from deep inside my heart. Because ndanzwisisa. Saka varume vakadzi ava aisi property that you own. Aisi phone yako yekuti unoona kuti ndeyangu ifoni yangu ndoisa password. Andiona mukadzi mubatsiri wako, muringani wako. Ukaona uchihurira mukadzi vanhurume, sorry yenyu ndingotakautaura nekuti vanhurume uchienda kuvakadzi. Ukaona uchingohurira mukadzi wako, uchingohurira mukadzi, unomboziva kuti mukadzi wako ane feelings. Do you think mukadzi wako chitsiga chekuti achirwadziwe uchingochita toyi uchita madira Georgina nacho? Munhu anogona kunyarira kusabvunza, but deep inside anenge achirwadziwa. Ukaona munhu iye anenge achirwadziwa, one day anotashuka zvachose. Andika saka varume, before you do actions amunoita kunze uko, andika muchiita vamwe venyu varume, sorry to say this, glass rangu iri rinongoita kuti ndivewo tipsy, but mukuvai tipsy momumuka techingota kana chokwadi. Animaona varume ndikuona varume vakawanda vari kuti watching. Anditika vamwe vazhinji venyu zvinezvi, the lives that you are living right now, you are living very comfortable lives because of vakadzi ava. Iwe pachako unoziva kuti mukadzi uyu akavharika kuvharidzira urema hwako. Chokwadi tinofamba tichiona pendi ine maburi yakachobonywa kushure kwese kune nehuku. Nokuti pendi, you can't even afford to buy yourself your pendi. Kana kuti you can afford but hauna nguva yekunotenga pendi. Vakadzi vanovharidzira. Handiti lives amunorarama muchitreasure muchivhaira nadzo dzine magirlfriends muchionekwa muchidini, hauna kana chawakashandira very hard for that. Mukadzi akabuda sweat kudai, mukadzi akabuda ziya kudai kuti urarame life iyoyo, wakubata mukadzi yese chikorobo semop, and you expect everything to be okay. Varume zvimwe zvinhu itai muchifunga. Mangwana vakadzi ava vanhuwo vane mwoyo. Mazano kwane maplatform aya zvongotaurwa, anovhurwa brain paplatform apa, anofuma akatora pfuma yake yese. Tikakuona baba makuti mbeya kwesha muchikweshaira murodhi umu nebhurugwa rine maburi riya, anti mazviona.
saka namaitawo vanhu vanenge vachikuvharidzirai urema hwenyu, embrace those people. Kana muchiti munoita zvinhu zvichiitirai zvinhu zvenyu kwavakadzi ava kwavasingaoni, kwamusingavahiti, because zvimwe zvacho munozonyanya vanhu vechirume, munozozvinyanya. You no longer have that respect for your wives. Hamusisina that respect for vana vevamwe vanhu. You think you own this vakadzi ava. Unofunga kuti mota yako yokuti pawafunga kuendesa kukawashi unoenda nayo kukawashi mandiro jidho kafunga kuda kuchinja masitsi unotochinja pawafungira. Mukadzi uyu mwana womwe munhu. Ende mazano mukangoziva kuti vakadzi variko mazuva anoka vakungoshanda zvakafanana. Tani vakadzi vanodhira pamabhazi uko. Tani vakadzi vakudhira pamazigonyeti aya masi16 tani aya vari kuri zhezheudza gonyeti iro riya. Hani mazviona. Vakadzi vakawanda vakamisa dzimba. Vakamisa dzimba, vakadzi vakawanda. Chokwadi varume, you know the truth. You know the truth. Kuti hamuzivi kuti Potent Tamarini. Hamuzivi kuti Juvet Tamarini kana kuti Comfort Tamarini. You don't know. Keten Tamarini. Hamuzivi. Mukadzi ndiye anokuvharidzirai. Mukadzi ndiye anoziva zvese. Kuti ndatenga keten mamangu keten rabvaruka ero. Varume vazhinji munongofamba muna basa nazvo. Butsino zvikapange chabuda rurimi kudai. Uchingokweya naye uchingofamba uchingodaro. Asi mukadzi ndiye anenge achizviona. Okavhiridza urema. Watengerwa Jordan yako yoyo. Wakwenda naye kuda kunoshaira mwana Meru kuti vaone kuti une Jordan. Wakatenga Jordan, no, can you afford to buy a Jordan? Iwe munhu rume. Kana kuti mari yako yoyo yacho yatenga Jordan iyo yachishandwa neumwe munhu. Ngatitei mushe vanhu rume. Ndikutaura because kazhinji kacho ndikutaura chiherafen. Most of the times truly speaking, unoona mukadzi achishingirira, unozati nemhaka yendiri kuti varume. Mugore rose rinodzila nenyaya idzi, gore rese ndiri padhairis panapa chidila nenyaya idzi kaidzi. You find kuti vakadzi vakawanda vari kufira stere kuti Mrs. Anenge achiitira murume wake zvese, but murume ndiyo stupid. Anenge achida kuzama kuvharidzira urema even kuhama kuti ndoda kufira kuti mainingi. Ndosaka ndiri kutaura ndichidai so. Because mukadzi kuzoona wobuda mumba, anenge adhonza tambo, anenge abva kure. Kazhinji vakadzi tine mweya wokuregerera. Unohurirwa ru10 uchingoti ndavaregerera varume vese vanohura. Ndavaregerera varume vese vanohura. Ukazoona mukadzi akutocha chibuda mumba uzoti zvarema. Bhutsu yakupfeka iko zvinezvi iye munhu mujainda akaita sekuti anopfeka size 7 ka ipa panga apfekedzwa size 4. Yashinya manje. Ndo panozobuda. Saka vakadzi vane mweya wokuregerera. Varume vane I don't care attitude. Murume akabvira amwa doro rake akauya kumba pfungwa dzakadzi chadhonze. Anenge achitongwa nedoro ipapo panguva yemupfungwa dzake. Mukadzi anenge ari soba. Abuse ndiye anenge achiona. Marume vanoitwa numb the pain nedoro. Pano mukama kusenda doro rapera anomuka kugeza wopfeka wotodhimanda chikafu. Apo chikafu obuda woenda odzoka futi manero akadhakwa. So you find kuti most of varume ava it's very rare kuti uwane achichema achirwadziwa ari mupeni inenge nevakadzi. Mukadzi anenge achingochema aripo akangovhumbatira chingoti vana vangu iwe ndoindepiko ndofira vana vangu pano ndikugarira vana vangu iwe ndiri kufira vana vangu pano. Ofuchi pano paplatform atikurudziri kuti vakadzi endai munohura ndichi. Atikurudziri vakadzi kuti endai munohura kunzoko. Atikurudziri zvinhu zvakadaro. Handika tinoti kana zvaranyanya kuremesesa ukana zvaramba walk away. Mukuti walk away futi varume kunonzi muri kunyengera vakadzi dzimba dzedu tiwaputse dzimba. Handi but imimi varume vachona what are you doing kushowa kwevakadzi ava kuti you respect them and you love them? Because we can't sit down and watch kamwe wedabi yedu achitopinda busy yakafanana senge iyo yamaitrish chingoti shingirira zvichanaka tikati taure panapa kuti walk away hanzi muri kuputsa dzimba dzedu. Hakuna imba inoputswa musanyepa. Hakuna imba inomboputswa nevanhu vamusingazivi panapa musanyeperani zvinhu zvakadaro. Hakuna imba yenyu inenge igara ine makreki kudhara inenge igara ine mutsu kudhara tinongozopedzisawo zvagara zvatanga kakudhara kuondomuka kudhara. Anti mazviona batai vana vevana ava zvakanaka. Batai vana vevana ava zvakanaka. Nemiwo vakadzi ndandisi kuti nokuti just because tikuzvitaura pana kuti varume this varume that takupai green light yekuti chindai munokava varume ava kumeso vakavata. Handika chindai munoita kuti ina handinzarwo. Uri mukadzi mumba mucompromise tauriranai. Communication is the best. Communication is the best. Vakadzi vari kumazana tozati yatiti futati ura ndihurewo ndo zvaveko tinenge tichingotionesana kuti newewo mukadziwo kana achikupawo respect murume wacho newe mupewo respect mupewo respect yacho anodeserve. Handiti pakana richingoriwo bomboclad hapana zvaungadiwo zvaunogona kuita. Unoshingirira kurohwa kusvika kupi? Unoshingirira kutukwa kusvika kupi? Unoshingirira kusapiwa mari kusvika kupi? Uchinzi hapana achidhimanda chikafu hapana kusiyake kana mari yechikafu asi anenge akabata bhodhoro rake renhingikiri reblack label.
most men, whether you like it or not, is the truth. But it's a life for another day. If you love your sisters, you tell them the truth. And truth breaks no friendship. But tikanyeperana tichingoudzana kuti aiwa ndizvo zvikazodai tikutodestroyana. Hapana zvatiri kuita. So sometimes we have to learn to tell each other the truth. That's why I never hope one hapana pano yaku inbox wangu zonti but sisimeli papa ya madai ndinoteerera kuti mukaona next time ndoenda ndakachinja strategy andangochinja ndaudzwa naumwe kusite and anditori offense in that because vari kunditsiura pane zvinhu zvakaona pane ndiri pana ndichifarisa but vari kucomment section kuoneka zvichiona kuti apa paresveka. You can't be somebody anoziva zvese. You can't be somebody asingatsiurwi. You can't be somebody who's full of mari yako haitenge knowledge. Mari yako yaunenge uchiti ndinayo iyoyo. You can't be full of pese. Sometimes you have to listen to other people with no school. Sometimes you have to listen to my grade 7. Ivavo vanogona kutokuvigira a very powerful point yokuti unogona kubatsirika muupenyu. Hanzi saka rudo imari here titi no handisi kuti rudo imari but holiday hanzvadzi tawanda. Kana ndiri mukadzi wenyu handi kunonzi murume ndiye muprovide wemumba. Kana musingauyiwo muchindisira mari yechingwa but muchiuya makabata black label every day. Vana venyu munenge muchindivapei. Ini wacho munenge muchindigeza nei. Ndozvozvo kuti hamutitengeresi pekugeza ndina phone bath kugeza mumba. But muri kuenda unonyenga naMary vakatsvukira because vakugeza nephone bath every day. Handiti mukadzi anopiwawo mari yokuti atengawo zvinhu zvemumba. Handiti you can't be a father anopinda mukitchen oda kuti nyorai list mundipe ndinotenga grocery. No. Mukitchen ndikwamai. Iwe baba kwako kubedroom kwaonoita basa rekukwira munhu ndo basa rako ndoro rako basa rekubedroom. Mukitchen ndemamai ndio vanozati matomatisi angu asara pakati, onyeni yangu iri kuperera pakati, nyama yangu mufiriji yachovha kusvika pakati, ibasa ramai. Ukaona uri mukadzi uchimirira kuti wakusara nemurume, then there's a problem. Really there's a problem because kitchen ndeyamai. Ndio ndozati kitchen yangu ndoda imire yakadai, toda kubvisa firiji ndisa apa ndigozodai ndio vanotoziva kwete baba kwavo kubedroom uko ndio kuvanogona kukontrola kuti chimamai ndauya chibvisai bhurugwa riya, chibvisai nedhiresi ramakapfeka, ndo kwavanokontrola ikoko nekugadheni panzapo kuti ndauya nevanhu vegarden service vanoda kufunga kakatai loan apa mucheke miti makadai ndo kudepartment nokuti mota dzafa iri kunzi yadonha ameno bearing radonha kana kuti tiri kuda kuisa mashokisi manyuwa nemotikari ndo kudepartment rababa, haikona kudepartment ramai. Saka mukadzi wacho kana usingamupiwo mari musoro achigadzigwa anogadzigwa nei? Asi ivo vanhu vanenge vachijoinana tikazotarisaka vanenge vane wivhi dzakasvika kumagaro, maperivian iwaya nemaindian. Saka mukadzi anoda kupiwa mari atengese pekugeza, anoda kupiwawo mari kuti atenge mumba kuti jira rakadambuka ndoda kutenga blanket. I want to replace this blanket. You are opening for who? Okay. Ndoda kutenga chakati. Saka ndozvana ndichingotaura. Unaita taura kusvika tikovhudza chaiye kusvika baba vauya, murume wangu asvika pakutouya tichingotaura tiri panapa but anyway it's fine. Ndandichimuona chiti watching ari kubhawa kwedu kwanga ariko. Ndandichimuona ari palife ipapa. Ndandichimuona. So guys, it's a life for another day. Saka hanzi nevangu vachifunga kuuya palife hanzi tichaita life mangwana. Saka ndosangana pa12 past 11 tichazogara futi tichimirira 12 dzichaitembze dzekunamata. So ko yake mari ndeyei? Jozi wacho hanzi ko yake mari ndei? Yake mari naye anobatsirawo. All right, let's have a topic on this one. Jozi, let's have a topic on this. I'll bring it then totovhura malaini muchibvunza chitaura nezvazvo tichionesana handitika because tikada kuitanga it's a topic on its own yakareba ani mazvona yakarebesa handitika. So guys, we'll bring this topic totaura nezvazvo. Let's do it on Monday. We'll bring it on Monday, then we talk about it. So guys, mwarabo antika musakangane guys, tine prayer group antika fasting and prayer group ratinaro. We are starting on Monday antika. We don't want so many people. If we can be at least even 30, it's fine. Even 30 is fine. So you can just but make WhatsApp 14 days prayer and fasting. Yidanzi na 7 kwenyu ku UK kuda kuti kuno ku 9 manero. Undibate ku WhatsApp and then we add in the prayer group 14 days prayer and fasting antika. We want to shake the walls of Jericho. Tuda ku destroy amashingo Jericho anditika, right? So guys, mwarabo mwarakuitire zvakanaka. I love you guys. Take care of yourselves. Bless you and pray for me, and I'll also pray for you. Tawanda
uya kuwhatsapp whatsapp number yangu iri papage uya titaure kuseri then tozoya tichanzotaura nezvayo kunoko. JP, thank you very much.